kila T ochema kuzhamba achidedzera kuti kumba akunyimwa bota achapiwe lula nepamusaka pekuti pane hure riri kutenderera mastriti riri kutenderedza nyaya dzenhema kuti rinodanana naye rakatoisa munhu ane tindi akatarisa kudivi richiti ndikila T. Hi guys, welcome to v11 TV. If you are new to this channel, please subscribe, but if you are a returning subscriber, welcome back. Ndo hure racho iri guys, please like our videos kuti mavideos edu aende kure. Thank you for your support. Kila T anyora paFacebook achiti hure racho rinonzi kadhirozi ati but why mani amana munobenefita chii pakunyepera vanhu kuti unodanana neni? Mwana wamai, ndokumbirawo ruregerero kana paine chandakakutadzira than kuti unyepere vanhu kuti unodanana neni. Why uchidaro? Hatisati kana tamboita kana handshake zvayo. Chii nhai? Hanzvadzi, kushaya varume here? Varume vakazara wani. Kowai me handikuzive everyday ndotumirwa mapics ako uchinyepera vanhu kuti unodanana neni. Pressure, ipressure chaiyo ndeyeiko nhai? Ndakambotanga ndichifunga kuti pamwe uri fani ukusapota but wazonyanya wangu. Hazvichaita izvi. Iyi yakunzi abuse yawako ndiitira. Ndozvatarwa nakila T ari kudedzera ndakatombotanga ndichifunga kuti uri fani yangu but problem wakundinyimisa bota kumba ndichatodyi nenyaya yekuti mukadzi wangu akutofungidzira kuti ndiri kutohura because munhu uyu anonzi kadhirozi ari kutoposta mapictures akawanda zviri kutenderera pasocial media zvichiseculator. Kila T azonyora futi achiti kana ndimiwo kutoposta munhu ane tinti kuti anzi aneni chete but bo here. But we are surprised isu v11 TV kuti iye mukomana ari kuzama kuzvijustify ari Kila T kana iye achingoziva kuti haasi anongosiyana nazvo. You will never know. Masinga emuZimbabwe takwaziva pamwe maybe Kila T papa ari kutoda kuburitsa chimwe chingoma chinonakidza zvisingaite, saka ari kuitira kuti vanhu vabva vatendezeza nyaya yekuti ari kuhura kana kuti pane munhu ari kuhura naye because inyaya yekuti masinga mazuva ano angwarisira padivi, saka you will never know kuti which one is which. Inogona kunge chiri chokwadi asi inogona kunge achinyepa zvake Kila T aida kubura ngoma kana kuti achitozama zvake kutoviga nyaya yehure rake. Pamwe hure rake ramudza kuti ndoda kukuita sei, ndoda kukuexposa. Munongovaziva mahure aya, macelebrity agara nemari guys, munozviziva. Saka mahure anotambira kwavari. Dzimwe nguva mahure aya anodyirwa musaga, haafari kana zvichiitika zvese izvi. Saka most of the time mukatarisa macelebrities akawanda anozobuda achiexposwa nemahure. Inenge iri nyaya yekuti pamwe maybe anenge amucelebrity kana kuti singer rati handichakudi. Saka ipapa anogona kunge Kila T anga achitodla zvake bota hure irori, saka hure iri ranga rakumuthiretena ridedzera kuti ndoda kukanda mapictures, saka akuzama kuzvijustify. I'm not sure kuti which one is which, but ndo nyaya iripo guys. Tiudziwe kuti muri kufunga kuti chii pamusoro penyaya iyi. Thank you so much.